Thank you so much for ministering to us. God bless you. Manera nchada ndidzidzise pamusoro pekugona kugamuchira. How to receive kugona kugamuchira. Mindoro. Vazhinji vedu we know how to ask. But receiving it's a subject. You need to know this kwa munhu. Kuti zvinogamuchirwa sei kana kuti zvinouya sei. Nokuti pane pekuti munhu unenge wakamirira zvinhu zvaakachema kuna Mwari. Mwari ndokubva vaunza mindiro dzacho nekuda kwekusaziva kuti Mwari vanopindura sei. Vanhasi kwanditaura pamusoro pesubject yekugona kugamuchira. Ndakaona tikaenda kuagriculture, it's good kuti munhu adzidze kurima nekudini kuita zvese kusvika pakukohwa. But pane time yekuti unoita nzaka kwete nekuti hauna kurima, but nekuti wakatadza kuita store kuchengetedza zvakanaka gohwo rako. So munhu unotodawo kudzidziswa kuti apart kubva pakurima nekuita zvese kugona kufaita famine zvinosvika palast chapter yekuti you must know how to take care kana kuti kugona kuchengetedza gohwo rako. So kugamuchira mindiro kubva kuna Mwari. Chada ndiverenge bhuku yaGenesis. Genesis 19 from verse 1. And there came two angels to Sodom at even, and Lot sat at the gate of Sodom. And Lot, seeing them up, he met them, and he bowed himself with his face towards the ground. And he said, Behold, now my lords, I pray thee, come unto thy servant house, tarry all the night, wash your feet, then you can rise up early and go your ways. And they said, Nay, but we will abide in the street all night. And he pressed upon them greatly, and they turned him unto him, entered into his house. I'll explain Kiroti dzakaenda muSodom neGomora dzinakuenda kumba kwaLoti, but dzakaenda kunogara panoti paCity Square kana kuti pakati peguta. Then Lot ndiye akanaapproacha maangels aya. Anga asiri maangels ekuti you can tell kuti maangels why nekuda kwekuti vakauya vari vanhu. Sometimes in a picture of angels anenge aine mafeathers, but on this text they came as men. Ndokubva vauya vakagara paCity Square. Tingati mugarden reHarare. Lot ndokubva aona vanhu ava, ndokubva anoapproacha akati kana ndawarirwa nyasha uyai nekumba kwangu mudye murare henyu mukira mangwana nerwendo. Girls ndokubva dzati aiwa we are okay patiri panapa we sleep in the streets sekurenga kwandaita. Bhaibheri ndokubva rati Lot ndokubva agombedzera kuti akavanyengetedza akati aiwa kani hamungarare pamhene ini ndine kumba handei mondovata kumba kwangu modya mangwana kuseni omukira mberi nerwendo. Maangels haana kuuya kumba kwaLoti. Maangels haana kuuya muSodom achitsvaga Lot. Vanga vauya muSodom kuzoverify the sin yanga yaita rise up unto the Lord. Havana zita remurume anonzi Lot nefamily yake. Vangauya muSodom neGomora kuzoona kuti uipi wakasvika kumusoro ndihwo here. But Lot ndiye wakanyengetedza wakagombedzera varume ava maangels kuti handei nekumba kwangu. Varume ava imhinduro iansa yauya kuSodom neGomora. Moto usati wauya, the way to come out yanga yauya. But vakauya vari vanhu vadokerwa vasina pekuvata, vakanyengetedzwa naLot kuti handei kumba kwangu. So haisi nyaya kuti denga rakasarudza kuti uda kubatsira Lot muSodom neGomora. Help yeSodom neGomora yanga iri open check to anyone anogona kuita interrupt nekuva nemoyo nehanya nevarume vasvibirwa vadokerwa vari muguta reSodom neGomora. So kazhinji tine patinofungidzira kundonga Mwari ane mafavorite ake, ane vanhu vanonyanya favor nyangwe tisichinamata, but kune vari too special vanoitirwa zvinhu naMwari. Peter achibata anoti kuita kwaMwari, God is not a respecter of persons. Munhu waita zvinoda Mwari, Mwari vanowirirana naye voyena naye vomuitira zvaanoshuwira. Ukatarisa nyaya yaIsaac kuti ave nemukadzi, Rebecca mukadzi waIsaac haana kuendwa mulocation kunopfimbwa. Eliezer atumwa naAbhurahamu wakaenda kutsime. Tsime inzvimbo yaiuya vanhu kuzochera mvura vasikana vemuguta. Zvoreva kuti Eliezer
zita rekuti Rebeka, but wakandogara patsime panouya chero musikana kuzochera mvura. Asi ndobva aisa evhawo chirevo chaakati degree kuti achandipa mvura uye achapa ngamera mvura, iye achava mukadzi waIsaac. Zvoreva kuti opportunity yekuti chero musikana aroorwewo naIsaac yanga iriko, but condition yakaiswa havasi vese vakagona kuita mito. Okay, condition yakaiswa naEliaza yekuti achandipa mvura uye achapa ngamera mvura. Haana kuti musikana achauya akanaka stereki yachaita mukadzi waIsaac. Haana kuti musikana achauya pano akapfeka zvakanaka ndiye musikana waIsaac. Angoisa a condition, but ari panzvimbo yekuti anyone can come to that place. Vasikana vemuguta vaenda kundochera mvura patsime. Zvoreva kuti nyangwe isina kunyorwa kuti pakauya vangani, but zvakatsanangurwa kuti pakauya Rebeka, ndiye akapa Eliaza mvura ndokubva azopa ngamera mvura. Zvoreva kuti it was an open door for anyone. So pane zvinhu muupenyu zvatinofungidzira kuti zvinoitirwa vanhu vari too special vakasiyana nesu. Machechi ese unoona akatengwa neropa raJesu ane vanhu vanotenda muna Jesu, vanonamata Mwari mumwe chete, but haite zvimwe chete kwavari. And I'll give you another example. Mwari anotida zvakafanana, asi upenyu hwedu haufanane. Zvoita kuti mumafungidzira kuti asi hakuna vamwe vari too special vanodiwa stereki, sei kana achitida zvakafanana isu takasiyana. Mindiro yobva yati anotida zvakafanana Mwari uyu, asi hatimude zvakafanana. Vamwe kunamata yekupinda chechi part time inyaya yekuti nokusinawo zvekuita. Met a lot of people anototaura kwandiri achitofarawo kwazvo kuti when I come across your sermons harimwe dhera nandabhoyi kana ndashaya zvokuita pandaenda painternet. But he was not searching for scriptures or for sermons. Itime yekuti anga atoshayawo zvekuita. I met somebody padaigara kuwadzana ndaifura nepamwe pane rimwe bhawaso kuti tipasa zvedu zvekustriti idzi hadzidzomoke zvakaatsanera vanoti varaidza mutambo saurati vamwe vanouya pano kuzotandara kuzovarairwa muchovha otaita. Umwe achinova tinotindira kuti Mwari vataura kuupenyu hwangu, mumwe achiti haatsana vanoti varaidzawo tinomboti. So Mwari uyu anotida zvakafanana, chinoita kuti upenyu hwedu husiyane, hatimudewo zvakafanana. Rudo rwake kuvana vake sababa haruna mutsauko, but upenyu hwedu hune mutsauko. So open check yanga yakaitwa paSodom neGomora ndeyekuti achagona kuintarakta kutaura nevarume, ogona kuvanyengetedza kana kuenda navo kumba. Iyo imba inoita sekunge yasarudzwa nedenga kupona pamoto weSodom. Yeti nhau yese ukaona pauya challenge, chinotanga kuuya iway out kana solution. Saka uchiona kuti hakutaurwe gehena, kunotaurwa pamusoro paJesu anoita kuti uregere kuenda kugehena. The way yekuti uregere kuenda kuhell is available, and ndo inotonzi gospel, which means good news. Hapana kutanga pauya mvura patime ya Noah kuti vanhu vanyure. Pakatanga pagadzirwa chinogona kuflota vanhu vakapinda machiri. So chakatanga ni ark kwete flat. And the door yeark harina kuvharwa naNoah. Mwari ndokati Noah apinda mukati. Later after 7 days the Lord God closed the door, which means for 7 days the door was open for anyone. So hakuna kutanga ni flat, pakatanga ni ark. So muSodom neGomora hamuna kutanga nekunaya kwemoto, pakatanga nekuuya vatumwa vanoita kuti vanhu vasapinde mumoto. So kazhinji kacho sometimes tinotadza kuona answer, minduro togona kutadza kuigamuchira. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatudza chokwadi. Iye aitotaura neMesaya akauya, achitomuti Mesaya achauya. Chinomupa kuramba achimirira Mesaya iye achitaura naMesaya itradition tsika dzaivapo dzaiti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka kana vakamirira Mesaya akangouya ari muJudha vanoramba vachimirira. Mwari haaite zvemachechi, machechi anoita zvaMwari. I want to explain something in statement iroro. Mwari haaite zvemachechi,
machechi ndo anoita zvamwari. Why? Nokuti Mwari apinde chechi yedu. Bible inoti miviri yedu itemberi yaJehovha. So subject yekunamata Mwari is subject ye kingdom, and the kingdom is something bigger than a denomination. So tikanamata tikachema senyika kana tikachema sechurch. Let's say for example Anglican kana Methodist yachema kuti Mwari raise somebody. Tikachema sechurch Anglican Methodist osayocha kuti Mwari raise somebody. Sumudzai munhu pakati pedu, sumudzai vangeli, sumudzai profita. Mwari vakatinzwa vakatipindura, avapindure vakatsika platform yechurch yanamata, vanenge vakatsika platform yeumwari hwavo nenyika yaparara kuti vanhu vabati Mwari vabatire nyika. Saka chavanoita chii? Mwari vanoraise somebody who may be outside our church. So patinochema kuna Mwari tichida mhinduro. Mwari vanounza mhinduro iri mudimension yekingdom, and the kingdom is more than a church. Ndikuti kudi patinochema kuti Mwari raise a prophet in our nation, tiri church. Mwari vanomuraisa, but pamwe pacho vanomuraisa asingapinde kuchechi kwedu. Vanomuraisa kuti aite basa reumambo hwavo. Isu tine mentality yebasa rechechi yedu. I had such a challenge when I started ministering church kwandaipinda. Vakati watumwa nani? Ndikati na Mwari. But our committee are not going to pass it to 2 minutes. But we can no longer associate with you because the road is all up to you. Because I see church yakutuma. Kuria kuti vanototi azviite kuti Mwari akutume kana church isina. Why? Because vanofunza kuti zvese zvofanira kuitwa naMwari zvofanira kuitwa muchechi medu. Tikati Mwari raise a prophet in our nation, anofanira kunge achipinda chechi yedu. Tikati Mwari raise somebody ane gift ye healing in our nation, vanhu vari kurwara zvipatara zviri kudhura, anofanira kunge munhu wacho achipinda chechi yedu. Saka tine vanhu vane mentality yechechi zvokuti even Mwari akada kuita chinhu nawo akatoomerwa kuti avabatsire. Saka Jesu paakauya ari Mesaya, mukadzi weSamaria anoti takamirira Mesaya, nokuti tine mutemo uri kudhara kuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka isu kana tiri maSamaria, Mesaya akauya ari muJudha, we can still wait. Saka tinoita kuti Mwari hamusi kutipindura sezvatinoda, muri kutipindura sezvamunoda. Yet does the sentence yekingdom, Mwari vanotipindura sezvavanoda. Isu tinenge tichida kuti vatipindure sezvatinoda. Tikati God raise a prophet, anofanira kunge achipinda chechi yedu. Tikati God raise an evangelist in our nation, anofanira kunge ariwo chechi yedu. Yet the church is too small than the kingdom of God. So vanhu vakasatomborumurwawo kubva pachurch system kuti vaoperate nementality yekingdom, vanoramba vachimirira zvinhu zvakaitwa naMwari kudhara. Why? Nekuti tine pfungwa mazuva ano mukurarama kwedu kuti ukabva kuchechi kwaunopinda ukaenda kune imwe chechi zvikazivikanwa unotonzi uri kuita musikanzwa. Yeti mwana wako anotitransfer kubva kuMuzarabani ouya paEagglesville, haisi problem. Why? Because you understand that syllabus yechikoro O level. But kuti tiunderstand kuti Bible hazviti. Unofanira kunge uri kwedu. Saka utiona pane munhu kutoti akatorupupura so kutama dzangu ndakarasikirwa nevandakaenda kubhoko 3 months zisina namata hakuna yedu. Vanhu vanototi ashua very sorry. Why? Because tinotofunga kuti kunamata indau yechechi yedu. Tikasarumurwa kubva pamentality yechechi toenda pamentality yekingdom, ipapa hanzi kuti chechi yakaipa. Chakanaka kutopinda chechi, chakaipa kupindwa nayo. Now explain. Ikakupinda waappetite, ukasara nemunhu akapindwa nayo, haana zvimwe zvaanotaura asati akubvunza mubvunzo wekutanga yekuti munopinda kuno. Because andozati patopinda ndokune nyaya first kwete akatipinda. So mhinduro yakauya kuSodom neGomora, there came angels. Hadzina kuenda kumba kwaanyone, dzakandogara paCity Square, pagedhi remuguta. Lot
mufumire mangwana dzikatongoramba kuti aiwa panapo you okay Bible wrote Lot akagombedzera akakuti ndinokumbirisa please handei kumba kwangu zvoreva kuti solution yekuti vanhu vasawirwe nemoto yauya ari maangels but only one person agona kuva neheart toward strangers vamwe vese vemusodomu vari kuona nha kuri kutovira havana basa navo only Lot ndiye akati regai nditaure navo vauye kumba kwangu giroza hadzina kufamba musodomu dzakabata maiki nespika kuti kuchanaya moto titererei uye tiwiriranai nesu farirai vakangouya vakangogara vakanyarara kusvika Lot akanegotiata navo vakaenda kumba Lot meseji yemoto akainzwira kumba kwete muroti which means nhau yekuti vanhu vapone it was an open door for anyone kuti musikana ave mukadzi waIsaac Rebecca yanga iri opportunity yaanyone nokuti Eliaza paakandogara patsime haana kuti pano ndamirira Rebecca zvanzi musikana achauya pano musikana is not a name for anyone musikana achauya pano achandipa mvura achapa ngamera mvura ndiye achava mukadzi waIsaac harisi zita remunhu icondition so pane nguva yekuti vanhu vachitoti indomwari itanga nevanhu vanofevhera nekuzodii there are times yekuti we need to get a revelation on what to do nokuti uchaona kuti Eliaza haana kunge audza musikana kuti chipa ngamera mvura urorwe ndozvaakafunga akataura ega musikana ndokubva aita zvafungwa kwete zvaudzwa Eliaza ndiye akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ndiye achava mukadzi waIsaac ndozvaakafunga ndozvaakataura in prayer Rebecca paakauya ndokubva Eliaza mvura ndokubva achera mvura akapa ngamera hazvina kuparidzwa hazvina kutaurwa asi ndozvaakaita shoko parinoparidzwa zvisina kutaurwa ndozvinonyanyokosha kudarika zvataurwa and I'll help you to understand zvataurwa ikuru inokusvitsa pane imwe level yekuti unzwe zvisina kutaurwa ndichakupa example iri tangible kurarama kwatoita isu kumushawo kudokosha taimukira kuenda kumagarden kunoita magarden kuseni kukumba kwamuchemberi wangu so muchemberi wetu akauya takarara mukitchen tiri boys so vozavairara vabika woti zvamurimi kukozodya nyamai meseji yavataura yati zvamurimi kukozodya nyama meseji yavasina kutaura ndo yavari kutaura yekuti musadye nyama sa imeseji inonzwa nemunhu ati kurei kana uri mfana unotomuka pakati peusiku woti zvatiri isu tanzi irowe uri kuita zvawanzwa yet unotoita wrong nekunzwa so chinonzi revelation shoko rawapiwa rinokusvitsa padevo yekunzwa rimwe racho rasara kana wakura shoko rawapiwa rinokusvitsa palevo yekunzwa chikamu chasara so ngirozi dzakauya musodomu negomora hadzina kuenda kumba kwaLoti Loti ndiye akati ndiri kukumbira kuti akava ne good heart towards strangers kana Bible richiti maangels harire kuti vaitofamba vaine mapapiro dziri ngirozi vakatouya vari vanhu Loti ndokubva ava ne heart toward strangers hati iyoyo akaitora kupi Loti wakafamba naAbraham for a long time Abraham une tsika yake yaakaita even to these angels Genesis 18 paakaona vatumwa vachipfuura akamhanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha uyai henyu kumba kwangu mugeze tsoka mudye mufurire mberi nerwendo ndo the same statement yakataurwa futi naLoti zvorati Loti ane chaakawana in associating naAbrahamu association yakamupa impartation magnet tese tinoiziva inonzi magnetism ability isimba rekudhonza mametals but unoziva rekuti spoon yange isina that magnetism ability ikabatwa nemagnet for 1 week yange ikazobviswa pamagnet inosara yaane zvinoitwa nemagnet iyo iri spoon kuti magnetism ability is transferable after a time
vanotara shona vanoti pane kunonzi kudziya moto wembavha. Vanhu vanotokudza kuti vanhu vanotamba nawo unoguma waakujeri. Vanonzi mastatement iwayo. Vanhu vanotamba nawo uchaguma waakujeri. Kana izvozvo zvichitozoitika ende zvichimanifesta, which means the opposite also inoita kuti ukatamba nevari successful unoguma waita mari. But asata munhu anombonzaro ukatamba nevanhu hauchasimuka. Tinongodzwa zvinongoshanda kana ari maproblems chete. Inhau yemind yedu yakatrainwa kugamuchira the negative more than the positive. I'll give an example. Kana munhu achitofamba kudai ukamuti nyoka iyo haabvunze kuti kupi, anotongochetuka. Mind yake inotozva kuti kana iri nyoka yatopa ndiri. The same person ukamuti mari iyo anoti kupi, anozva kuti kana yakeshi kure, but kana iri nyoka ndatorumwa. Imind yakatrainwa kugamuchira zviri negative, kuti zviri negative ndo zviri close to me, zviri positive zviri very far. Opportunity yakauya ikazvipresenta sevanhu vari desperate muSodom neGomora, mastrangers asina pekugara. Lot akati varume murari panze, ndinemba muno muSodom, let's go to my house. Munomukira kuseni muchienda. Vanhu ivava vari kutaura nawo idelegation yeheaven, but yazvipresenta sekunge iri desperate isina pekurara, ende vaine mission yekuti vanhu vachahosta vavape message yemoto uye vanhu vagone kuburiswa mumoto, but havana kuuya vaine eneo yekuti Lot. Lot ndiye akaita kuti agone kuwana favor nekuda kwezvaakaita. So kazhinji kune favor inozvipresenta seproblem. Tiona unoramba uchidzokera mupreya kuti Mwari ndirangarire, pane favor yandikuda, yeti favor yacho yakauya, but yakauya desperate, yakatouya iri problem. Saka iwe unokuti hauna meso emweya, wakangoona iri problem, hauna kuona opportunity yavigwa muproblem. Jesu ari Mesaya auya kuzoponesa. Paanokumbira mukadzi mvura anonyimwa, anyimwa anotanga kumaketa kana kuadvertisa yaainayo kuti dai waiziva ari kukukumbira iwe ndiwo waitokumbira kuno nekuti ndine mvura mhenyu. Zvora kuti anowanzoita zvinhu tu, nyota nemvura. Jesu ukaona akukumbira mvura ukangomunyima anokudza type yake yaainayo. But anotanga apresenta udesperate neproblem, but iye akalota a blessing to your life. So mindiro zhinji dzakamirirwa nevanhu dzakauya ende dzakatoneta, dzinopedzisira dzatodzokera kudenga kwacho kuti muchinda wacho haana kana basa nesu. Why? Nekuti pfungwa yake yakangopurogramwa kuti kana wanamata Mwari achida kukupa opportunity, inongouya shuwa iri opportunity utokuona kuti yaMwari yauya. There are times yekuti the opportunity inozvipresenta semaangels auya muSodom. They were desperate, vasina kwekurara, vachingobvungaira mutauni, but iri timu yemoto inonaisa moto type. But havana kuuya kana nemagumbezi kana neany sign yekuti vane zvokudenga zvavainazvo. Vakangouya vakagara muguta. Lot akati aiwa handisiye mastrangers achirara panze kana ndiine imba. So pane nguva yekuti basa rako rakauya, vanhu vakatouya sekunge harisi basa, idambudziko. Saka vakadzokera futi kuprayer kuti Mwari basa rangu nanhasi. Yeti basa racho parakauya hauna kuwana meso ekuona kuti ndiro rauya. Apa runoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Asi hapana panoti ukaita prayer denga rovhurika roti adzimai awo shuwa anobva kuno. Achibva kuna Mwari kudaro akatobvako kudhara atori kumaraini kwawo, ende anotopfimbwa ende anotorambawo. Ina adzimai angu atine vana 3 pandakavapfimba vakanditi kwana. But wega undonoti adenga rakandipa munhu but aimboti kwana inini manje. And one thing chandaka understand zvangu, it ladies sometimes or most of the times kana tukuwa dzesi, to them no anima meaning too. No anoreva kuti no, kana no anoreva value. No
kuti unonzwa kuti kuramba bari kuna no anokunza kuti zvinoita izo ilanguage inozikanwa nevati kurei pane kuramba unokunza kuti iripo munhu aramba unochedzera kuti bhozo kuti kune winoya inozona apasina kutukatuka pane mhepa but ilanguage inogona kuunderstand one a little bit mature. So what varume paakavati ati munoona kumba kwamubhabhorati vakaramba vakati we are okay here. Iye ndokubva azoita nekunyengetedza kuti please God ndinoimba muno musoto hamungatenderwe kurara panze apa isu tiripo. Ndokubva vaenda nevatumwa kumba kwake. Handizadzara kumanguva vanhu vaamumba pamusadza radyiwa sapa yarowa avo varume musoto zvabata vaziva kuti vanhu vaya vaenda kumba kwaLoti ndokubva vauya kumba kwaLoti zvikati buditsa vanhu vapinda mumba mako vese panouya fevha mulaifi mako Satani hapete maoko anotuma masystems anda kuti fevha yebude futi mukadzi anonzi Rahabu chaira chifeve pakapinda varume tu vatumwa naana Joshua mumba marapa zvanzi mambo the king of Jericho akatuma vanhu kuti endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make. Hama dzangu chinonzi chifeve kutendera varume vachipinda mumba mako kana uchizikanwa kunzi kuchifeve. Sei muzungu mambo akarwadziwa kuti Rahabu ane makastoma? That means mambo anga akusensa a spiritual thing more than a physical. Nokuti kana munhu ari chifeve vari huye varume vapinda mumba make ndoufeve hwacho. Rahabu was a prostitute. Mama ake mukapinda murume zvine problem here. But sei mambo wemuJeriko akati endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make kuti pese panouya chinokuponesa the devil will fight. Zvisina basa hafaite zvinoita kuti life itransforme ndopaanoda manje kuti atonzi chaiva chifeve kuti every day maipinda vanhu ende hakunanga nebasa nazvo. But pakapinda vatumwa naJoshua vanozoita kuti Rahabu asurvive mambo awazva kuti pese pane survivor we need to fight. Ndinofana kuti Rahabu akatsika-tsika haana kuti Yeshua vapinda torai akavaviga mumba make. Saka ife tinoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti kana chiri chamwari chinoda kuviga mauri chichengetedze. Vanhu havafare kana Mwari aunza blessing mulife yako vanotuma masystems ada kukutorera. Loti ahosta vanhu mumba ko vanhu haisimba yenyu imba yaLoti munorwadziwa nei kuti Loti apa vanhu accommodation. Mwechina inosenza kuti kana atotora rume wapinda mumba upenyu hwake hwatotransforma hwachinja. Saka let's fight him tifanane. Inetu kwaya kuchenjisana nobva asiyana newe. Wobva anototi yes this is the time to fight you now. Why? Nokuti pane zvauya mulife mako zvakanakira upenyu hwako zvokuti wakaipa unorwadziwa. Vanhu munoboikana nei kana Loti apa vaenzi pekurara. Vanzi vakati panguva vakangoti chovhei vakauya vakapfeka kurova tuo buditsa varume vapinda imomo toda kurara navo. Ripoti yakaenda kudenga yanga iri yehungo chani. Saka ngirozi padzadzika panyika dzauya kuzoverifya kuti angangodara emakore ngatizvionere. Saka ava pavakati buditsa varume vapinda mumba mako toda kurara navo Loti akati aiwa hainetse ndine vana vangu mhandara mumba ndoda kukupai ivavo ava ndokubva varamba kanzi atudawo rume ari mumba vouba rume ndokubva vaziva kuti saka ishua timwe rachada mabhebhi zvachose rakutodawo mwarume akaramba. Loti akati aiwa ndine vana mhandara ndikupei zvikanzi hatidi tuda varume ivavo. Loti paari kuedza kuda kuvaka vari kuramba. Why? Pese paunoburitsa kana paunoedza kupa unoexposa rimwe dhimoni risingade kuti usimuke. Zvanzi aiwa ndine vanasikana ndikupei zvanzi atoda rume apinda imomo. And a miracle happened. Loti akanzi nevatumwa pinda mumba ava ndokubva varohwa neblindness besa hapana akatendeuka vari mapofu kudaro vari kupfuura mberi neprogramu.
And I was home all the time. That's how about it's reality time. Miracle that is good, but it's not enough to repent. Whenever is a Rogan one for a dombo, but Wakalamba very stubborn. That's why when she got to repentance, the preaching of the gospel, it doesn't get over than any miracle. Yes, I should have about one Getman, Peter, that is a member, a check up on the yes, I don't know that Muruna this one. Muruma, I know that I think you said outside to pay you. I gotta make you deny it. Oh, yeah, I'm going to run the Chicha side. When no watch is talking to Munano, but I'm not about against. Not the miracle ain't city enough to win this guy. So, Lord, I didn't get it back. No matter what you don't scan, no follow the blindness. Message no matter those of us got to forget. What do you do when you are Shakuya? But I have any more Chawia. Saratine program, and that's our name. That was a good amount of Mumanya, Moto Zonaya. So, Lord, Nabutis Moto, Lord Wagan Zimania, Kanawabuda, Moto Zonaya. So Lord, nakuti za moto msoto, ndio tuwatimile papa. Hata topiwa message yekunzi manya uende kuchikomochi. Kana washika ikogo ndoka tishaita jatuda kuita. Lord, nakuti za moto msoto. Lord wai manya ne message ye faith yekuti jataurwa ndezvo chokwadi chichaitika. Saka kurati vanhu vaigona kusanga naye chimanya, vaigona kubvunza tinda. Obva ati kuchanaye moto. Vanota kana usiri kunaya is not a problem. Tozozona wakita say. So because asikutiza moto ari kumanya pa message ye faith. But the message yapiwa ku family yake ine one principle. Don't look back or don't look behind. Rabbi makatarisa kwamurukenda. It's unfortunate kuti my Lord vabikira vatumwa vahosta denga avana kuwa successful. Iyo vabikira vatumwa denga rashikira mbamao vakazikuda imsacheuke iwo pakuenda ndokuba vacheuka. And the Bible rangu rati she turned into a pillar of salt. Apart kuti munhu yaninga asisipo afa, Bible harina kuti she died, rati she turned into a pillar of salt. Why salt among everything else? Saying that you akava salt akadi kungochunguka na ifu nokuti munhu ifa munhu anodzokera kuguruwa, mailota anodzokera kuguruwa vakadzokera kusauti, which means there is a story behind chinhu chinonzi salt. That's why Jesu kwaari kuuya manje anoti imi mukatenda kuvhangeri rangu kana muri vatendi, you are the salt of the world. Zvoya kuti mailoti vane chinhu chatinogona kudzidza kubva pavari kuti sei vasina kuva ivhu, nokuti ivhu rinodzokera kupi? Kuvhu. My Lord, she died, so she turned to become a pillar of salt. Among everything else, why salt? Saka Jesu paruti kana muri vatendi manje matova ofuti munyu lati isusu na my Lord tineka kufanana kana tichitenda muna Kristu. Mandunzvikere? Yes, amen. Patibirire mosho nopanzi kwavo. Kana Jesu achiti isu tiri munyu wenyika kana tiri mabelievers, okuti na my Lord let her look back and she turned into a pillar of salt. So na my Lord tineka kufanana tiri munyu iya akava omunyu, but tinofanana sei nokuti yao yaiva nyaya disobedience, havana kuteerera zvakataurwa nevatumwa ndokubva vacheuka and she became a pillar of salt. Isu manje tobva tava futi munyu kufanana nawo. Sei? Explain. Salt ukaitora ukaisa musupu kana mumuriwo inodissolva. Kana wakudya unoinzwa, hauchaiona but unoinzwa kuti irimo. Ndonoita salt nayo ukadurira musupu so hairambi iri pamusoro yakarangara iri white, inodissolva. You are part of the soup, but unotonzwa kuti supu iyi ine salt, iwe usisiri kuona salt. Kureva kuti my effect anofanirwa kuwanikwa mumunhu anonzi muKristu, kuti isu wacho tikaiswa musituation hatisi tinooneka, but
Wakati umwari uri matiri, wa unofanwa kumanifesta kuoneka. I will repeat again. As a believer, pakanzi pane zvinoitika pano, vanhu ngavachirega kuona munhu, ngavachiona mukuita kwaMwari kwakavigwa mumunhu. Effect yesalt iri pakuti kana yanyungudika yamusupu inocreata taste yekuti munhu unotoziva, even munhu asina kusvika pachiiswa salt anokuudza kuti irimo. Uri kuiona here? Iri kuinzwa. Kureva kuti uKristu unofanirwa kusvika palevo yokuti zvinonzwika. Kana vanhu ukasauta ndopinda kwakati yedu ndeyakati, usauti hwako unotatsana unonamata. Tisina kubvunzana machechi yakunamata inooneka. Vari pamwe kuti unozoona kuti baba waasauti yekuti anofanira kutobata shuwa kuti uri sauti unotoita kuauta nebheji yekuchechi kuti nditoriyeuta muri kuonera usauti haupo. Kana usauti uripo vanhu vana basa rekubvunza vanopinda kuti vanoona kuti mwoyo nemunhu kudzikama kwake kutaura kwake uya anonamata. The effects of salt. Apaonekwe chechi, apaonekwe bheji, apaonekwe chigaro, panoonekwa manifestation yeumwari. So Lot nevana vake vakapfuurira mberi nerwendo. Thank God Lot haana kuzocheukawo. Why? Because pane program inoda kurongwa naMwari. Kune Ruth runotipa mukadzi anonzi Ruth, anonzi maMoabites. Vanhu veMoab iproduct yaLot paakarara nevanasikana vake. Vanasikana vaLot vakanwa wine, vakarara nababa wavo, kukaberekwa Ruth runonzi Moab. KuMoab ndokunobva mukadzi anonzi Ruth. Ruth ndiye anouya ororwa kuno naBoaz, okontinya genealogy yaKristu. Zoreva kuti nyangwe pakaitika zvisina kunaka, pane chakaberekwa chakanaka. Hazvina kunaka kuti baba varare nevana vavo, but vaita misikanzwa iyoyo pakaberekwa chinhu chakataimirwa nedenga kusvika paextend yekuti Boaz haana kubvira aroora achimirira zvinobva kuMoab. Yeti Moab izita remusikanzwa vana varara nababa, but kuna vana varara nababa kuMoab kumusikanzwa kuri kuberekwa Ruth anova tateguru waKristu anororwa naBoaz. Sei denga raita sekunge raitira Zova, uchaona kuti my Lord by revelation nechizaruko vari kuziva kuti mberi kwatiri kuenda ndichakontinya kuenda nemurume wangu hatigoni kubereka rudzi runonzi Moab. Tinenge ndauraya plani yaMwari yekuti tivape Ruth. Saka ini pandiri kucheuka, I'm looking into the revelation of the future. Lot naadzimai vakapfuurira mberi nerwendo havagone kubereka rudzi runonzi Moab, nokuti rudzi runonzi Moab runongowanikwa bedzi Lot paarara nevana vake vasikana. Naadzimai vake havagone kuita rudzi irworwo, but murudzi irworwo mune ari kudiwa anonzi Ruth. Saka mai Lot vakakontinya, kumberi hakuna Moab, kana kusina Moab hakuna Ruth. Saka mai Lot pavanocheuka kureva kuti vari kuti inini handichakontinya kuenda kumberi, but nyangwe ndisina kukontinya kuenda kumberi, pane zvandaona zvekumberi zvandava involved kuti ndibatsire kuti zviite kuti kuve neMoab handifanira kukontinya. Saka pandiri kucheuka ndava sauti haichaoneka, inobvisa kubva musupu, unozongoinzwa kumberi. Kana paakuberekwa Moab unonzwa kuti pane amai vakabva kuti paite vamwe vasikana vanobereka zvinhu izvi. Sauti ikapinda musupu haichaoneka, but kana wakurova supu unonzwa kuti irimo. So mai Lot pavakava salt pavakacheuka unoti vakadissolva munyaya iri kurongwa naMwari yekuti kuberekwa rudzi runonzi Moab kuva neRuth. Saka paasiri kuenda ati ndaakujoina plani yaMwari, nokuti ndikaenda ndatoimisa hatigone kukupai Ruth, hatigone kugadzira Moab. Saka mai Lot ipicture yekuteerera, ipicture yerevelation yekuziva kuti ndikakontinya nerwendo ndauraya program iri kurongwa, nokuti hatigone kuwana Ruth kubva kuMoab kana ini ndakontinya ndina Lot sehusband. Maybe I'll explain another dimension. Kana vana vaMwari vangu vasingatenderwi kuroorana nemamwe marudzi, kuti Ruth neMoabites haakonzere kunoroorwa kuBethlehem kuvana vaMwari.
Say denga rana shpendera. And the Moses. Law came through Moses from Mount Sinai. Moses wakafika kupi? From Mount Nebo. Mount Nebo, you know when you go kupi? In the plains of Moab. Which means Moab is a place where Lord died and grace began. Moses wakafika to Moab. People discovered Mount Nebo. Or not Mount Nebo. But after Moses, you know when you are in the plains of Moab. Saka pese panofalo grace roba inotanga. Why nokuti mulungu akasha oba une right yekutorwa neumwe nokuti ausisina. Saka chechi ikarorwa na Moses. Moses paanofa taakugona kubereka futi muna Kristu upenyu. Saka mukadzi anonzi Ruth tikumupa qualification yekuti ari mutorwa agone kuroreka kuIsraeri. Iye ari kubuda muri kufalo. Ichechi yaberekwa kubva murufu rwa Moses ichienda muna Kristu. Sana akukushika pale akukati mpaka walota anakukotinya lwendo akacheuka ndombawa sauti Yesu auya ombati ibi muri munyu wenyika kutaka kufananitsa yetu kadarisa a story ali kufananitsa ni munhu asikaterera zora pane kuterera kuripo nokusaterera kwake nokuti dai akaterera akasacheuka aipfuura mberi nehasband yake Loti osvika uku ochembedzana zvavo kwavanga vabereka kudhara. Saka paakasajoina rwendo rwokuenda nekucheuka Loti akarara nevanasikana vake ndokubva abereka kuti Loti Moab oba akabva Ruth. Zvoreva kuti amai Loti vari kuti kumberi uku Mwari havana pulani neni yekuti tivape Ruth, vane pulani naLoti nevanasikana vake 2. Saka ine handichaenda nokuti ndikaenda ndinospoira program yekuti kuve naRuth. Saka paari kucheuka vavasouti adhinzwa pamusuku but unozonzwa kuma kumberi kuti kwakaberekwa Ruth. Zvakureva kuti kusaenda kwamukadzi waLoti ndokwakakonzera kuti kuve neRuth runonzi Moab. But akaparticipata paprogramu iri kumberi but iye asara. Maeffect esauti ukangoisa musuku hauione futi but unoinzwa. Even munhu asina kuona muchiiswa sauti anokuudza kuti munyu wakawanda. Maonera ndiri kunzwa. Unounzwa sei kana wadissolva. So picture yechechi kuti you are the salt of the world. Atafananidzwa nefirst statement yekuti salt iri pana mai Loti. Zvoreva kuti amai Loti pavakacheuka mukusateerera vachitarisa kwavanzi vasatarise vane zvinhu zvavaida kugadzirisa kumberi kwavo vasingafanirwa kupati kuenda kana kusvika. Rakambega usiko kune nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti opportunity yekuti vanhu vabude mumoto ndoyakatanga kwete moto. Chakatanga hakusi kunaya kwemoto, kune varume vakauya vakanyengetedzwa naLoti kuti andeikuma havana kuuya kuti kutsvaga Loti neadresi yaLoti pana. Even Abraham the friend of God, the great prophet, akaita intercede for Sodom and Gomorrah, and akatotara in terms of figures akatanga ati 50 gross negotiate na kusvika asvika pa 10. The actual figure yakanamatiriwa naAbraham yekuti vanhu vabuditswa i10 but hamuna kubuda vanhu 10 4. Saidenga risina kuti Abraham ishamwari yaMwari is a great prophet takungodawo vamwe 6 wokuwedzera kuti 10 ikwane according to his prayer. Secret yanga iripo ndeyekuti no matter prophet vakunamatira zvakadii, your character matters most per manifestation. And I'll repeat. Nokuti vazhinji vedu manzwa nokuchinja machechi kutotsvaga kuda prophet ari powerful. Secret yepower ine chekuita nemunhu ane problem uye nemunhu ane anointing. That's why Jesu aiti aporesa munhu anga asingazviposte kuti wazviona kuti original from heaven. Power iripo aiti kutenda kwako but aipa credit nemunhu anga ane problem kuti kutenda kwako kuti iwe unotenda simba robva rashanda. Saka ukaenda kune simba iwe usina kutenda hazvicomplete. Zvoreva kuti kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari ende kutenda kusina mabasa kwakafa. So no matter ukachinja chechi ipi neipi kana prophet vakanzi vari highly anointed zvakadii kune zvimwe zvisingaite kwete nekuti havana power. Abraham akanegotiate akasvika panumber 10 akati ko nhai Mwari mukawana vanhu 10 haufa. Ngirozi dzapinda muSodhomu neGomora, family yakachengeta ngirozi vakachengetobikirwa chikafu
ifamily yabantu 4 Lord that mine wanasikana 2 ana kunzaiwa but munhu wamaranga ati 10 ndikotopa iwa mwe4 pamusoro vanhu vabude vanhu vagona kugamuchira nekuita zvinodiwa naMwari ndo vanopinda mumafigures nyange pane Goshen pakawanda saka unombogona vatora kuti zvizhinji ngazviitike muupenyu hwako unotaura zvizhinji ona muchiitika zvishoma wandofunga hana pawa Mwari hana kumunzwa Abrahamu akataura 10 vanhu vakabuda 4 iye achinondishamwari yaMwari nenge yaitaiwa mufesi wangu haatendinokonongokwanisa kwanisa karekta yako zvaunoita andikuona kana ndinoti zvisina kuya nezvina kuti dabudisa Lot. It was an open check for anyone, but Lot akava a person ane a heart toward strangers. Akati mungarare panze ndinemhanda ikumba urayako nepese panouya mhinduro yako kazhinji inouya sekunge iproblem inoda kubatsirwa newe but iri solution yayo uzobatsira iwewe pese panouya solution inogona kutouya seproblem saka uchiona uchiri kunamata kuti Mwari problem ngaipere kuda solution yeti problem yacho no solution. I'll give you a quick example. HIV idambudziko. But HIV yakava source of employment to others. Watu nema NGO. The mothers dzakatonzi AIDS program AIDS zokati kunaona tita dumbu ne AIDS kuyakwake natore dumbu vanoshanda kuma NGO AIDS iwe chako unayo chete kuti ngori rimwe side zvako but vamwe vadya nayo industry hakuna but pangosimuka pandemic pauya kaindustry covid iyi kunakadya kuna kuti ungadziwa nemamask utakomana dai chirongwa chiripo ndandakaodha akawanda western restaurant team redu iri vakomana vasera ma5 mari nemamaska angotsenga mukokomana angotsenga andozvotamana covid kuenda kwaita kuti ma5 tu achiwanikwa mangamanga wazingosangana neyo nisatoenda tese 5 sakapera yanga iri pandemic kakarika breakthrough nerimwe site hondo painouya ndoinoita kuti vamwe vazonzi mahero vamwe vanonzi marefugees idisiyeni yavakaita pakauya hondo vakati nizvekudetsera landreka tipinde mukembi mwe ndobvataiwa yatingajairirwe nyika yedu hondo yapera ndobvazonzi vakupiwa mari dzawa nekusada kujairirwa ave kutizawa ndiyoyo sa mumwe akaita refugee mumwe akaita hero pahondo 1 havana kuya chiti mahero endayo marefugee endayo idisiyeni yako kuti ndanditi zvenoizi ndikapinde mukembi mune vamwe hondo inouraya tidi izvozvo rikandijoina vangu tizorore so pari pekuti opportunity ikauya saidi raunoenda kwete rawakaendeswa raunoenda iwewe maringe mafungiro ako hakuna kutanga kwaita flat kuti vanhu vanyure pamazuva anowa kwakatanga kwareka inoita kuti munhu asanyure so chinototanga isolution kwete problem but solution yacho kakwa kuri kuvaka kumuna neusimbe kakatoroka muka problem kunetsana vanhu vana kuifarira program yekuvakareka kungonetswawo nemunhara ngofunga kuti kuchanaya hazvina pei mukati kungovakisana kuitisana saka nakati hatijairirwe ishamwari vakati ndako tiri kuno solution yagara iripo pekutanga but kazhinji inogona kuuya sekunge idambudziko saka uchiona nanhasi uchiri kungo dai ndirini Daniel ndaiswa mugomba reshumba prayer yangu yanga ine kuti I bind the lions, I paralyze them, I command them to die. Yeti shumba idzodzo isolution kuvanhu vakukandisa. Why? Because dzichavadya kana wabuda. Saka shumba kuna Daniel mabhururu ake ndoma witness chaiwo achaudza mambo kuti uyu ari right vasi right mukavakanda tokuratidzai kuti havasi right. Kanga rika program kekuchinjana kupinda. So kuna problem inogona kutouya but isi problem yako iri solution kune zviri kukurwisa. Dai
kana shumba dzikava paralyzed dzikafa vakumurwisa vakazopindawo waingowana breakthrough. Saka shumba kuna Daniel answer. Roman Samson achienda kuTimna, shumba yakauya against him. Bible rinoti akaibata akaibvarura. Akuzodarika mumusi akatarisa mushumba yaakauraya akaona muine uchi. Yeti shumba kana ichiuya against you iri kuuya kuzokudya. But kuna Samson yakauya kuti azodya. So solution yako kazhinji ikauya se problem unodzokera futi ku prayer unochema kuti Mwari ndiwanire nyasha zvinhu zviye zvawesi. Because painoita wesi kune vanenge varangarirwa ufunge. Labhani aiona vanasikana tu Leah naRachel. Bhaibheri rinototi Rachel anga akanaka kudarika Leah, but handaipa kuroorwa Leah akatangira akanaka. Sei akamutangira ari asina kupfimbwa, ari asina kudiwa naJacob. Baba vakati kuno mukuwasha tinorera namasikati teere kurora kwana patokupa mudzimai wako manheru. Baba aizoti usiku haushande beauty unongoshanda kuti munhu arimo. Kurati Labhani akagona kumaketa problem tambi akanaka. Uye arizoona mangwana kuseni kuti mandipa munhu asiriye but nhumbi yatobata. So rima rega rega rine blessing kune vamwe vanhu. Isaiah 45 verse 3 not I will give you the treasures of darkness. Darkness inakatakura futi ma treasures. Darkness rima kuona kwezvinhu ma treasures akavigirwa vamwe. Unazara kuti kune zvinhu zvakuti kana zvikangoita mushi vamwe vanhu upenyu hwavo huchatomboita mushi. Because chiri kuvapa kuita zvavari kuita zvinhu hazvina kumira mushi. Saka anongotora kacheo ugara pakopa kabhanani kabheki kake so hetira pakati ikonomi kangoita mushi unoenda wega kumusha udzingwe unotozvati amana mandikuwadza unoshita mandiuraya. Saka irima reikonomi ringoita vamwe tsano vagonawo kuvaka because havana kufunda. Zvikaita proper panoshanda kufunda kwako. Saka kana usina kufunda usatombochema dai zvanaka dai watoti Mwari nganinakirwe munguva inoyi. Because zvikanaka kune mainterview baba hakuna achapinda basa asina kuitwa interview even mabasa ako. Aunza mama tambura ako manopinda yokusesa pinda munosvira patransformer. Vakuru munotobvunzwa kuti munozvigonera kuti batata tambura sterek. Nhamo haisi qualification, nhamo haisi experience. I situation. Mwari panoti muAbhurahama vana vako vachaita senyeredzi. Nyeredzi dzinotora advantage yedarkness kuti dzigone kushaina. So kana zvinhu zvatoita kuti zvasviba zvaoma kwane rima so nekutoti Mwari ndibatsirei mukuoma kwazvo nditapirirwe nokuti zvikangonaka ndakuvara. Hawandiri kuudza ari kutozviti zvikanaka wakuvara. Iyo ndokuti ndakanaka dai zvanaka ita mushe. I'll give you this example. And if the next statement kuti mabasa ari kunetsa it's half truth. Anda kuti indema ndati half truth. Imwe half ndei. Takatarisa Sunday Meusa. Sunday. Tikatoona itonzi kuri kudiwa engineer kuchiredzi. Tonga talents. Iri kuda engineer kushuka. Kutoni mabasa ari kutsvaga vanhu. Kune vanhu vari kutsvaga mabasa. Kugoita mabasa ari kutsvaga vanhu. Saka chokwadi chinoti kudii? Haufanira kuti mabasa ari kunetsa. Unofanira kuti type yangu anonetsa. Wakanzwa kachokwadi akanobhohwa bati. Vana kuri kudiwa engineer so. Uchiti mabasa ari kunetsa iti edzera rangu. Hako. Pachini chada kuimprove manje nekunoku kwete ikoko. Opportunity available for anyone. Kana zviri zvinhu zvekingdom yaMwari. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Vari dambudziko ndetamusaziva kuti mwaka wangu wasvika, mwaka wangu mukana wacho ndeuyu. Why? Because mikana inozvipresenta kazhinji sedambudziko. Kuroora kwaIsaac kwakatumwa Eliaza akaviga goridhe nezvese zvinokosha mbeki. Akapresenta condition yekuti achandipa mvura wapangamera ndiye achava mukadzi waIsaac. Pakatanga paiswa leba hapana kupfimbwa munhu
Vakataurwa kushanda. Mwari makarangarira Ruth aenda kuMoab. Abva kuMoab achienda kuBethlehem akaroorwa naBoazi. Ruth haana kupfimbwa maraini. Ruth akawanikwa kumunda achishanda. Varume kune pamwe kuti opportunity yako yakapigwa kwete muusimbe mukushanda. Saka Bhaibheri richivenga usimbe. Ratoti kana paine simbe ngaende kumujuru, kwete conference, kwete kuchechi. Kumujuru kunongoona kuti ndudiki paturikuita basa man. Lesi yene ndikarafu. Kuti kana muri simba muri kuchechi, endai kumujuru. Kana ukadiki pateti uirana kuchivaka zvinhu so. Iwe uri mukuru hauna zvauri kuita. Wana motivation pachuru chaipo kwete paconference pachuru. So pane pamwe pekuti answer inouya but yakavigwa mukushanda. Achandipa mvura opa ngamera mvura ndiye achava mukadzi waIsaac. Kushanda haisi beauty. Opportunity payakauya kuti moto wakuda kunaya but patumwa vanhu vanobudisa vanhu mumoto. Vanhu vakauya vari desperate vasina pekurara vakasvikira muguta reSodhomu neGomora vakagara paCity Square. Lota akaenda akati varume ndinemba hamungarare panzira. Handi munorara kumba kwangu mupfuure mberi nerwendo rwenyu. Zvanzi vatumwa vakatomboramba akavagombedzera kuti please don't worry hamungarare panzira. Handei kumba. Vakumba ndobva vakazoudzwa kuti tsano tiri timu remoto. Ita rati stere vachatsva munhu pano. Meseji yemota anatorwa maraini. Kumba akuva hosta. Answer inozvipresenta sedambudziko. Saka tinoona tirongoramba uchinamatira mhinduro yeti yakatouya. Maybe pandemic iyoyi panga pauya mari yako yokungochema chete. Ukatoisaitaura muchisaita mesi. Yakanyanya ndeyapera. Ikapera choro rinongoramba uri iwewe zvangu. Mukuoma kwazvo nemukunetsa mazvo Mwari ngaandiwanire nyasha. Ndigone kuziva kuti apa pane mhinduro apa ndo pane answer yangu. Varume havana pekurara ndinapo pekurara. I remember ndakabhuka testimony how I came to town. Ndaigara kumazoe mine unonzi kuJumbo. I grew up pamaini papa. Saka pane golf club. Saka varungu vaenda vachitamba golf. Saka taenda kunotakura mabhegi tiri makedi tiri vafana. One day tiri kuenda pane mumwe murungu anga aponjerwa nevhiri rake machembero kumadhara. Ndobva akumbira kuti tinjirawo spare wheel rangu iri. Vamwe vangu vakati adatijairira. Vakashandisa madzibaba edu ada kungotishandisa. Sara vaida kubatira Sara chitakwenda kubatawo nhau yegolf kudhara. Ndakamubatsira munhu iyeyo. Ndobva andipawo business card rake, was a farmer. After some time ndakazongomufona ndonzwa kuti arisenzwa. I've been looking for you. Ndakaopena company kuHarare kuna Covent. I want you to come. Ndokuuya pandakaita. Ndauya ndobva nditi this is the company. That's Trans for Africa. Pane zuva close nezuva pa number 38. So ndasvika ipapo ndonoona ari kutoshanda ndikachapindawo pamwe ndikakuchegawo mota zokutawa mwaireta company. Ndapiwa shirt ndinoona mwana mwakusundika mvunzo kuti ndichiita papa. I want you to manage these guys. Ndazomudza kuti achikoro manje papasina. Zvanzai wakapasa vhiri. Baba pane mikana yekuti aunyore olevo unyore mavhiri. Life. Time and chance are given to all. Takakagwara nenyaya kungochinja vhiri. Vakomana kuti pana supervisor auya mukomana wamavhiri. Vamwe vangu vakaramba kuchinja vhiri nemudhara vachiripo. Ivo vari kunemba kuti avo mwaponjerwawo mai hazvichaita. Time and chance are given to all. Omwe murungu uyo haana kutisarudza kuti come and change my will. Akati can you kureva tesi. Chance yelife inogona kuya iri open check. Mwari ngaakupawo kunyumwa. A descending spirit. Kuti hapane mukana, hapane favor. Hapasi pese pane problem pasingaberekwe favor. Pane kamwe kakunetswa so pakatakura blessing. Nemwe musikana akachata so. Testimony yakaitibata. Akafirwa naamai. Akuchengetwa kumba kwamai nini. Akafirwa naamai kumondoro ndobva yamunomhara kumba kwamai nini. Amai nini vakati vana vanga vachaita majuti. Iyeyu ndiye achamukira kuma 5 achiita majuti.
Vana mai ndobvazora ndobva uitwa shandiswa. Vari kumuka kuma5 vachita kumajuti. Timu rinodhiraivhawo magonyeti rinomukawo kuma5 rinotora matraki richienda. Ndobvaonwa neimwe shanje isati yaroora gonyeti. Zvawirirana paye muchato ukarongwa wakachata. Aipupuraita vanyaya iyoyo kuti kuna mwari wokuma5. Usaterere kumutswa kuma5 nounamukira mereti kumukira muchairo. Vana vamai vavo pamuchato vaingoyemura so. Kunaishandiswa vachimuka kuma5 vasozeti kuma5 kune mereti. Aigona kuchenda kuti mwari vakandivenga indava zodaiso mwari ite mwoyo wauchinje vachiwedzera kuoma kuramba uchimuka kuma5. Mwari aitozati kuma5 kune munhu wako. Ishmael na Haga vakadzima pamba paAbhurahamu vakachema, mwana akachema nenyota, mvura ikapera. Havana kudzorwa kumba. Mwari akavhura meso Haga akaona tsime remvura. Kune imwe blessing yekuti Abraham akupa bhodhoro remvura. But mwari wada kutokupa riri tsime remvura. But unoriwana sei kana wadzingwa kwaAbhurahamu? Pane kudzingwa kuna mwari mukati. Ukakuziva unofara. Zvinoita kuti ucheme pakati maka vada kundidzinga. Usaziva kuti mhinduro dzinouya sei. Kune mhinduro dzinouya saJoseph. Kuti vakoma vako ndovanopesa vatokumaka kwete vatorwa. Vakoma ndovanokutengesa. Joseph ane dream yekuita mambo. But haana mari transport. Mari transport kuvengwa. Support yedream yako inoda vanhu vanokumaka oyi. Alright, I'll finish this scripture. 2 Kings chapter 13 verse 20. Kune murume aenda kundovikwa. Zvanzi vakundomukanda muguva. Vasvika naye kumakuva. Vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vati tingafe hondo yauya. Saka hatichaviga murume uyu muguva rake. Ndokubva vamukanda muguva ranga rakashama naElisha. Paakaguma mapfupa ndokubva amuka. Dai akaitwa proper burial aivigika. But nokuti vakamukanda muguva risiri rake akaguma mapfupa akamuka. Yega murume wokuti akapiwa maiki achipa testimony muchechi anoti ndinofara nenyaya dzekukandwa kandwa idzi. Vakakandwa mumari dzedu, takakandwa miminana yedu. Proper burial yaitomusiya akaora. But vanhu vakaona hondo ndokubva ngatimbomukandai. So pane kumwe kukandwa kurijektwa kuri kukukanda pablessing. So kana uchinasa Bible richiti gara une mufaro muna Mwari nokuti Mwari vakatendeka. Rejoice in the Lord. I said rejoice. Why? Because even in trying and troubling times, I think that is also a bit of one. Kune favor isingawanikwe mukudiwa inowanikwa mukumakwa. One day I was preaching here around 2012. Was we started here 2007. 2012 I was preaching here, so I had challenging with some guys who are part of open up. My English preachers, I only preacher who cannot be part of our team. That's like a dressing cargo teaching. People they say a lot. Go what is Japan the lunch hour saga cannot show out what we have mashuro. But I want people who can cheat a mess. Was a team shown at it. But their rejection, the Rashika Pandaka is salute and the Shua Marimunene and the Magarunga Zhao. One day I was ministering here my level, said, oh, boy, Mumuruma Kamirapa. So the Paris and the Cascade of Pari Knoko. Don't find Morris. What's the use? Araban Bata Robo, don't Vapuri Samai. Mariaga Purita, $10, 700 years. 2012. 700 years. Pan of the church. Pana. Don't value what God bless you. Don't buy it. Baba, there is no Zimbabwe one. No problem. I don't know what you want to see right. So the Nakakumaka Mudiwa, or Stefan Mudiwa. I don't know who went on Mudiwa and I said Nakumak. Why? Because I was on the parish and Kabu Zirisa and a Wadiwa situation. So Mugua tells him Mukuma and Gumitsa Passion. Time and chance are given to all. Kuoma kwa kaita jini, nema pandemika alupia neji.
iti Mwari ndipewo mese mwehe kuona mukana wangu. Zvinake nokuti zvanaka, zvinonaka nokuti una Mwari anozvinatsa at any time. Zvinake nokuti zvakanaka, zvinhu zvinokunakira kana uri muna Mwari akanaka. Asadonzwa kunoita chinokuti afana mabereka nguva yakaipa. Kare zvinhu zvavo zviri right. Hatigona kuvapikisa vanhu kuti ndipewo kadhi renyu foto. Tione pazvavo zviri kuti mairupfekwawo sei. Unonzwa tsitsi. Matenda futi nesikipa munhu akadai kuti zvavo zviri right. Saka ndo right iyo iyi. Namutori postereki papa. Achiudzawo varova kuti mabereka nguva yakaipa. Une cell phone yekuti pakaita nhamo kuisa WhatsApp message yasvika. Iwo kwati kwa 4 days munhu ari muroti munhu aizoudzwa munhu atovigwa. Vaenda kuchikoro nesapo yemanga 13 days netsoka. Iwo uri kuenda nekombi yechikoro kuti mabereka nguva yakaipa. Zvazvinongoreva ndezvekuti nguva dzakaipa dzagara dziripo asi kune vanhu vanonakirwa munguva idzodzo. Vanotaura chirongwa kuti tough times do not last but tough people do. Kuna vanhu vanonzwa kuti aiwa munguva yekuoma kwazvo Mwari akandirangarira ndikaita zvinhu. 2008 kune machansi mari isingatenge, kune vakavaka dzimba, kune vakatsvaka. Zvekuti vakadzimbokukurai vanoti ndakaona Mwari 2008 iwe ukapiwa mike woti nandafa. Kusiyana kweupenyu. Time and chance are given to all. Rega kupotsa mukana nenguva yezvinhu zvako. Zvichita mamiriro azvakaita, mamiriro awakaita ane nyaya kudarika mamiriro azvakaita. Why? Nokuti mukana wako ungangodaro wekuti varume vauya muSodoma ndovachakuburitsa mumoto, but vari desperate havana pekurara. Iwo ukava a good heart, even uri kuSodoma, what can change your life? Things are hard that operate with the principles of the word of God, and you'll see the blessing of God in your life. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mikana painozaruka maopportunities paanouya Baba, takumbira mese mweya. Shoko renyu lati time and chance are given to all. Nguva yangu mukana kana yazaruka Baba, tiregere kuipotsa. Takupai mbiri nokutenda muzita Jesu. Amen. Hama dzangu mufambe murugare, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. We meet again same place, same time. Bye bye. God bless you. Right.